akabuda pamba kunesana ndamboona kunesana kwatanga taita vachiti vari kunoona amai vavo saka tasvika kumba kwavo kwekuchitinotera takasvika musi wokutanga wandakateera zvinhu zvokutanga anyaya yacho hainogadziswa zvakanaka ndakadzokera kumba pandakadzokera kumba ndakadzokera nevana bhozi vabereki vangu vari pavangati atakura vana kuende navo vanatakura vana 2 saka ndatakura vana funga sekondari acho mangwana acho vakabva vatera madzimai ndobva vayabva vatora mwana uyo vasati vatora mwana uyo vakati inini ndidedzere munhu wechikuru nditaura naye panapa ndadedza munext wangu andogara naye ndobva nditi inini ndobva vabuda nemurume uyo vaenda pasaidi vabuda vaenda pasaidi ndobva kutaura vari 2 ndobva vadzoka vati shamari tadzoka nomukadzi uyo akataura kuti inini ndikumbira kuregerwa nomurume wangu ndakati uregerwa ndirwei zvanzi inini ndakakanganisa ndiri chikomba saka chikomba chandinacho nditori pamiri pechikomba ichocho saka manje kudhara inini ndozvitasika namina nditaura zvakadai izvo ndobva azonyatsobvunza munhu uyo ndokupanza ndimuziveni akaenda kumozambique zita rakanonzi ane zita rakandirizive saka utoita sei ndobva tadaro funga murume akazoti ainda ikundika nyaya iyi ndobva tanesana vasvika pakutakura kutakura mwana wemudiki mukomana mukuru vasara aienda kudaro akabva ataura mashoko ashudza vamwe vanhu achiti mwana uyo ndatakura uyo mukuru uyo mudiki uyo mukuru wandasiya koko wacho hasi wake mukomana hasi wake munhu iyeye saka zvakanesa kuti zvikumboedza kureva kuti ndafonera munin'ina wake mukadzi iyeyo ndobva nditi apa mukuru musaneseke zvenyine zvekutaura zvemunhu uyo akatosvika kumba tiriko pandakaenda ndashanya nchonoya uno naana amai ndakatosvika pakayanzvadzi yemunhu iyeye wari kuti mukomana wacho wake abva auya nehanzvadzi yake vachiti tatuma tikuda kuona rozina saka rozina abvanzi apa angaenda kuhwedza kunotora chitupa ndamupa mari anababa akachiti ndayotora chitupa chiye aenda koko anokwanisa kuchitora chitupa chete bvadzoka Achikomba ukanzi ndiani zita rake? Stephen Waramba ndiye Stephen akamira yakatokurwa kana wakatokurwa ichokwao nanzi waita famous saka ndazoenda ikoko ndandasvika futi sekundaenda nasekuru vangu zvandasekuru atiyeti tinonzwa kuti nyaya yekutaurika ndechokwadi saka zvese zvairekodika pafoni ndairekodika pafoni zvitauro zvizvi mandabvunza amai acho akati isusu vana vana kuuya ndabva ndazoti ifoni iri apa ndibva ndataura foni yeyo mwana wamunyina wake wakasira ndibva ndataura ushuwa mama anoziva nyaya iyi takatongoitaura vanga varipo vanhu vakatouya saka mheno iyo kana vairamba nyaya iyi vari kumboti zviita sei amai acho bva azoti aiwo kana ukaudza bamukuru wako iyo ndochapedza nyaya iyi iyoyo tasvika tikati ko madzimai acho ari kubvunza madzimai acho haapa akatizira nezuro madzimai acho iyo hanzi vakatizira nezuro vakatoenda nomumwe ndaya nesekuru naamai yangu nambuya wangu adzokatora mukadzi wangu Mwana ini hangamboziva kuti mukadzi uyu akarambana nemunhu mukadzi ndakamuona inini akatiti ini ndakasiyana nemunhu wavo sezvo kumashure takakambodanana akaenda nemimba yako mukadzi saka mukadzi uyu angaitori revenge yekuti uyu murume uyu kufunga aigara achirova mukadzi uyu vatigara vachinetsana saka uyu akabva aenda kumba kwaamai vake hamba marori aenda kumba kwaamai vake asvike ikoko abva tanga kutsvaga inini ndasikagare kumba ndatoshanyawo kutoendawo kwamutembere wangu ikoko ndo pandakashedziwa naamai vake uyu vachindi ndo pandakaudzwa naamai vake uyu nasekuru vake kuti mwana sososo sewoti zvakambambose nyararo yetu
Saki makalama na kupa. Nani? Naiva. Mbakwani. Mbakwani. Kwangu kwa tega. Kwangu kwa. Uyu tu. Ngaji ya chadana. Ndio katuliza hizo kwanza. Saki manzu ndio ya chokta mkatasi. Ndaka kama ya. Amewa kutuli. Mama bacha kwa sababu tunataka kutunchafundi baba. Saka sitawa kwa mazinga. Mama kaya kuya sitawa mmoja tawa kuya sitawa sitawa kwa mazinga. Atuli. Hata ndio sisi tukarango. Ayo, familia ya Mwana Magaenda kumagatiza. Hizo mnayoona ngani naye. Kasi zumnaona ngani? Makamuze mwana kutanga aswa. Ndakaenda ndini nimeshindika ndio kuna mtao. magagone. Ndio mtao. Aishi magasaga aishi mosi. Nani? Oh, chama wazungu unkazo. Kasi ndo kwa wazungu. Kasanga yo wakaenda na mimba yao mutazuka kwa wote. Aiwa, huyu akatoto umba kwa wachitaro nani Wazungu bashamba. Sio ni ndani sino kana umukati lakati aiwa sio mwana wangu andaza kumsela Kasi kwa wali manje waso zama ni mkazo anga mkazo munga mkazo. Ona moshe. Tiri mumbe 4. Uimise mumbe yako. Uyani msikazo. Mwenye Yo no saina no saina. Yo ndio kwa kubadala yo ndio badala. No saina. Boy no nikara sio. Ndio kabisa. Kama hadi mombe 4 number 1. Kasi kuzona ukuthi akapinda munyayi pamsabani. Kazi nayo. Wazona. Basoro. Wewe ndo mbunzo sato wampindeko. Wewe mkazi bakaenda kumshakama ya kuwabereka wakatire. Ndakatira 2 times. Ndakafambasi. Angas akuya kaenda chiti ufunga angane hembe zakakwereta. Akwereta hembe dzanzi 3. Ndafandati Wakatira na tezha kuti watera mkazi. vakatoti tigadzisa takasangana muroad funga itoenda kubasa vakasangana muroad vakata ko kusauya bango ndafunga ndandane 1 week sandatera ndakandatera pa ndakati ko boss munhu angaenda sina unesana anga ndikuenda kupiwa mari nechikureti chekubandara hembe na mai vanasvika kwewe ndakati ko munhu akachita da kure bandara hembe 1 week asatadzoka uyu munhu aitofambira nyaya dzese dzomunhu aitozivana kubva uyu munhu aitosvika kumba kwangu futi ndisipo ndiri kubasa ndikwarari achisvika kumba kwangu nditozoona vanhu kuti aitosvika pamba munhu uyu achinzi ndisekuru Wanungu yakareba sio wasiyana mukati. Munhu mukadzi uyu akaenda achienda kuna mwana mai akafunga end of April achienda May funga ni 1 week na tera 2 months. 2 months. Iwe mumbe. Iwe zamuda nkurumiza pera kumwezi. Manzweni. Sako. Komkazi. Uyu. Pera kumwezi uno. Mumbe mbili. Mumbe 4. Uyu tsika kwa chidi mumbe. Okuraisa vanhu. Vazino. Mise mumbe dzake matupu. Ndio kabisa zvopanza zvitanzi. Aiva. Alright. Indwa imwana kuisa kwati. Akupa mhoso kuisa zvinhu. Uyu kumba mwana achienda mwana asi wake. Mimba. Unogara kuminga wewe. Kuteera mofu akaterwa kuwedza. Akaterwa kuwedza. Mwedza wakwana uko. Iwe murume. Kuti achatopedza newe baba wako asina waita chihure. Iwe ndio wakaita chihure. Wapa munhu mimba isiyai. Ndinoda kubatsira munhu.
usasekerereka kuti akugonya kotsi zvoita aiwa zvangawateerera yawe enda kumadns uyo achakuchengetesa zvimwe zvokuti zvochema munhu akachenjera waziva seti mwana ndewako kana akambogona kunogara nemunhu asingazivi mwana akaziseka kuda zvino uyu ana kutovhara aona chinjinge ground rebhora arikubva kupako unobata bhora kunokanga unobata nemunhu waudhauta ayamaone ndewako aizvaakamuti iwe 1 month iwe unotoka kubhadhira mombe dzako 2 months kubhadhira mombe 2 uzorora kubhadhira dzimwe after 3 months saka 5 months kwa wabhadhira mombe kani apedza sunga imene umusoro iriko ndekuti mwana uyuko vakamusiyana mwana ndogara naye atoripota toya naye pana mwana wani mwana wacho ari kuti ndewawo wakavawe baba munhu aripo mwana aisichingwa mwana atori pana ari kuduku pana apaite stable zvichagoneka kuti munhu atoni murume wake peyo nomunyika iyo pana mubara munhu atoni murume wake azvichagoneka inotaura kati mwana asi wako here inini ndakatora mukadzi uyu ndichitoti mwana ndewangu bcause mukadzi ndatomutora iye achitoti anopa mwana zvisa kuti gara nomwana aende to mwana ndewangu mwana asi wako anditi wokutanga wechipiri ndewako anditi handichaziva futi aiwa aiwa ari right dzimba idzi mukuru ndo zvaziri kuitwa navafana vachidika uyu zvaari kutaura ari right vanoda kurufa wainai mwanai ondavaziya zvokirai inava mai ndavaziya ndavaziya vana ndavaziya social warfare yesimaiona enda kubva adhiriwa naye baba vemunhu mukubvuma mwana iva vari kubvuma mwana umu hazvina kupusana iwe unokwira dare wakachengeta mwana unofana kubatwa namababa hazvina kupusa akuona kuti kana chirauro chachinenge chiito nemunyoka kuti fishi idyiri saka ndizvozvo unokwira dare murume uyu anouya kubhadhira mari yake kuchengeta mwana wako aita mukati medare mwana pananai kana makapanana akasaruza kuti dare unodasi asi mwana hachisi chingwa chinozitora itatora zvine maitirwa zvinoitwa ndiri mazivo asisi ndimukazitanga nyaya idzi mopedzisa zvakanaka handiri waziva chama avati mwana akubva atorwa ndozvamutaura mwana kana saka asina kuya naye chiti vachakutora mwana vachitora mwana anotora kana vachizotora ndizvinhu zvavo nomwana wacho kumba vanotora kumba mwana manje unozomushungurudza nemabude azvoita nanafadzi mwana kuvapere mwana ngavatakurira vari mwana wako uri mune dambudziko wakuti zii futi nditora mwana wangu then ndikugarwa nemwana wake ini ndikugarwa nemwana wake kabumba wangu pachazoitwa sei iwe wakazotaura kwei anze mwana wako ndinoda ndikubhadharo badini uri kuchengeterwa yakataura mukuru ndikuona kunge haipinde nekuti mwana ndewamai nababa imimi muchapa uyu murume anzi namambo akwire dare mumubhadharo nekuti haasiriye baba wechi wemwana asi aigara nani namai vemwana saka imimi muri kugara nemwana wemurume uyu zvamutoziva kuti mwana uyu hasi wemwana wemurume asi mwana uyu ana mai vake mwana uyu achiri mudiki anofanira kunge ari panani namai vake saka masituations akatosiyana
uyu kuti atore wake hazviite noti mudiki uyu murume uyu aiziva kuti mukadzi ane murume